ini zita noitwa Director Sadondo. Ndakabata Ultra Media Zimbabwe. Nhasi tasvika kuno kuHonde Valley kunonzi kuSagambe. Tiri muno mumunda unonzi vaSaruwanza kana kuti Baba Lloyd. Nhasi tirumbopiwa kuti zvihenge. Isu kwedu kwatinobva uko kudhuze nekure. Toziva kuti zvihenge ndozviya zvinotanzi madhorosia. Ndo toziva zvihenge. Ameno ndo kuzoita kwedu kwatobvawo. Asi kuno ndazochinzi kune chinonzi chihenge, chipineapple kana kuti chinanasi. Handiti. Chinzwa izvizere tichizwe Baba Lloyd kuti vachitaura kuti iwo chihenge chinorimwa sei, chinofamba sei, chinoita makore mangani chisati chafa. Ndatenda zvangu. Baba Lloyd Rwanza. Ndoraramawo nekurima zvihenge. Ndondiramisa. Pamwe chete ndine maplans anoita 1300. Saka ndicho chirimwa chinototibatsirawo. But zviwanikwa zvekuti zvikubatsirika ndizvo tiri kushayawo. Zvakafanana nemafertilizer nezvimwe zvekushandisa mumunda. Alright, Baba Lloyd, imimi zvihenge zvenyu zvinokura kwenguva yakareba sei? Zvinoda nguva yakareba sei kuti zvikure? 3 months. 3 months. 3 months wechifundo vanongada kutoharvesta. Makuharvesta. So imi mukaharvesta zvihenge zvenyu kazhinji munowana mari maharvesta zvihenge zvenyu tomboti 1000 izvozvi. Ndaharvesta 1000 inogona kuona pamwe kuma 300 US, pamwe kuma 250. 250. So imi muchamuri kuda chii chamuri nyatsoda chaicho? Tomboti Ministry of Agriculture vanzwa vakuona imi muda kuti chii? Taitodawo kubatsirwa nemafertilizer. Nemafertilizer. Minda munayo zvenyu yekurimira? Minda yekurima ichiripo iripo. Minda yekurima ndinayo. So vanoda kukuwanai vanokuwanai panhamba dzipi? 07 83 76 1434. Mogona kutangidza futi? 07 83 76 1434. Alright, mogona kutsanangurira kava vasingazive kuti zvihenge zvii. Mogona kuvaudza pamwe zvine mamwe mazita kana munoziva kana echirungu? Tinodaidza nezita rokuti zvinanazi. Zvinanazi. Kana kuti zvihenge. Hazvina zita rechirungu? Pineapples. Pineapples. Okay. But rudzo randurima inonzi kaina. Kaina. Soft kaina. Okay. So soft kaina yakasiyana nemamwe ma-apples? Dzakasiyana namwe ma-apples dzinokura zvekutoti imwe kana yana sosvika baya chaiyo inogona kuita 5 kg. Chihenge. Hachina kutosvika pazera racho basi zvekuti chikasvika pazera racho chaipo chinotorema 5 kg. Saka ichi chitori chidiki ichi. Saka taitawo zvibatsiro zvakafanana nemvura. Zvokuti tikadiridzira nemvura hazvinogona kukura zvokuti zvinonga zvakasvika zvakatokura. Orati Baba Lloyd. Saka imimi muri kuti chihenge ichi tikachibvisa handitika. Pachine chimwe chabudira here pasaidi kana kuti zvatovhara namo. Ikuise plant roti chibage, handi chibage tikabvisa chibage, harvesta. Pane chimwe chabuda kana kuti zvatovhara chakadai so. Chingoharvesta ichi mumasaidi munotobuda futi zvimwe. Alright. Munonga muchibuda zvimwe. Saka chinokwanisa kurarama makore mangani ko muchingodya muchingoshandisa chihenge ichochi? Zvekutoti uyu munhu wekutanga uyu wandakatanga uyu na 26 years. Ma 26. So unoti angangoti upenyu hwese. Ndinotongoti apa dambudziko ripo nenyaya yekushaya mvura. Alright. Totoona mvura yemudenga. Dai tatichiona mvura yekudiridza. Chaito kukura kufura. Usazoti mimi kuti mukawana wanokupa saudhuri kana mapaipi. Kuti mvura mapaipi asvike mvura isvike mumunda. Zvinokwanisa kubatsirika ndi. Zvinobatsirika. Alright. Tingatoona mugove akatoti kure kufura zvatiri kuita pari zvinezvi. Handiti. Aiwa totenda zvedu. Handiti. Zvinokudzwa. Chikata. Zita rangu rekuzvarwa ndinonzi Uyuka Morris Might Sadondo. Tinogara muno munzvimbo yeKahonde Valley. Ndinorimawo tea yamuri kuona iyi. Ndo munobva masamba. Mamwe amunozotengawo emamweni makambani. Isusu ndikarima ndinotema mashizha angu seaya. Mashizha aya ndo andinotengesawo. Pane kambani yatotengesera Eastern Uyuka Highlands inouya nekatrakita
ichiyera zvirimwa zvedu then woti ikatengerawo. Ndo kurarama kwatinotoita. Ini munda uyu ndakangozvarwa uripo, wanga uri munda wa baba vangu, vakazosvika pakushaya, ndoma ndakasara ndichita sei ndichidzidzawo nemari yechirimwa ichochi, zvekuti ndo chirimwa chotondibatsirawo kuti ndikunge ndichirarama. Asi pane zvimwewo zviri kushota mukurarama imomo. Ndikakwanisa kuwanawo mafertilizer nemvura yakafanira, zvinondifambirawo zvakanaka, uyo ndinokwanisa kukohwawo zvakanaka kuti ndikwanise kuwanawo vamwe vanhu vanenge vachindibatsirawo mukurima chirimwa changu ichochi, nekuti mune basa ririmo sekudzurira mawidzi akaita seaya haadiwe muchirimwa ichi, nekuti imwe nguva basa rikawanda ndinohaya mishina. Saka mishina ikazouya mune sora irori rinozotora sora iri, then masamba aya asisiri masamba akanaka. Saka tiyo yamuri kuona iyi mukazotarisa panguva yekunaya ndo inoti wandei zvakanyanyisa tsereke, nekuda kwekuti mvura inenge yakuwanika. Pari zvino nguva inoyi yekupisa ndinodambudziko kuti handina mvura. Mukatarisa divi iri ramuri kuona iri baba, mukuona divi rukwi, mukatarisa divi iri ichorukwi ndakatotoitemera kuti ikwanise kushuta iri kusaidhi kwi, kutiwo panguva iri kunaya mvura yese inobva yanokura zvakafanana panguva imwe chete. Saka imimi naye wasadondo, saka munoitema chirudzivi inotoshanda nemaoko ero kana nemaoko ero moshandisa mushini moita sei? Tinokaya nemaoko 3 leaves and half CE yamakabata iyi, tinokaya nemaoko. Asi panguva yekuti basa razowandisa, kambani inombotibatsira nemishina inotibatsira. Asi painouya mishina haidi makasviba. Mukuona sei papapa pane izvi zvimasora sezvizvi, ndikawana mari ndichaita sei ndichamurimisa moita sei mochena, kuti kambani kana ikazondibatsira mushina enda sei unofamba zvakanaka. Saka ndodambudziko randinaro yekuti capital yekuti ndikawana mvura yakawanda ndikwanisa kukohwa pakuru, because ndinongoshanda panguva yekunaya chete, ndongoita basa rangu zvakanyanya. Saka mukuona sei yekusaidhi yakatemeka. Saka mutore miti mungakutoziva kuti inganga yane makore mangani iri tii? Iti yakavapo ndisati ndatombozvava ba, waiwa munda wababa wangu. Ko inoitwa sei kuti chimuti chichizokura kusvika pachiri achendeka chichitanga chinotanga sei? Chitoona kuti chirikupinda mupotsi here, chine nesari yechodii? Inoneswa. Mukuona chibereko ichi chine zvatinoita mabhozo, chinoneswa. Panogadzirwa nesari, asi nesari ukaidyara inorarama kana more than 50 years. Because munda unoyi tikatarisa ndewe kuma 1980s. Munda unoyi wamuri kuona nyoka paukati hamuni nyoka, muri mune nyoka here? Because green yakadai kai kunyoka haufa nyoka. Zvinhu zvogona hazosanganika nazvo, but semunhuwo sechipukawo, but hazvinyanyi kuitika. Nhasi ndafara guys, ndasambona green iri kuno kuika iyi. Ndafara ndingoionawo ichingobuda tingoionawo mafoni, tingoionawo sezvoti kuno zvinotooneka muZimbabwe kuti mutoona green yakanasa kuita green yakadai so sezvizvi. Turiko kuno kuonde valley. Aiwa totenda Mwari chaizvo ndizika. Aiwa bhoze kuti maita basa. Kuno kuonde valley handiti. Kuno pandakamira panonzi pamudhebhudhebhu. Hanzi unonzi mudhebhudhebhu hameno ndizvo here? Kana kuti mudanho. Ndo manziro andazviita wanzi mudhebhudhebhu kana mudanho. Wanhu vekuno kuonde valley wakaona kuti wakasajisa kuona itori nzira yekutodimburira nayo kuti vanhu vachida kuenda kumisha yekumhiro kana kuti kumisha yekumhiro vachida kunouya kuzokwira bhazi kana kuti vachida kuenda kumashops kana kuchikoro, apo ndo pane chiro chinonzi Sagambe handitika. Saka vakaona kuti kutenderera kutedza road yakaiswa inotendera kudai zvinganetsa, vakati tikatora miti tikatema tobatanidza togadzira kunzi mudhebhudhebhu. Saka rikationa kuti hatidonhere pakuyambuka pamudhebhudhebhu ari kuti vane zvapo wozi ndikuona miti yacho inotyisa. Saka ndikadonhawo muri Zimbabwe muzouya